Hallelujah, tinokuga mutsvene muzitara baba nerengwana kumana nemweya mutsvene. Zitara rangu ndinonzi ropafadzo chakanetsa ndiri pa Salvation Army dzivarasekwa Citadel Church. Magwaro edu matsvene tinomawana kuna Matthew chapter 16 verse 21 to 23. I repeat, Matthew 16 verse 21 to 23. Rine dingidira rinoti, get behind me, Satan. Shoko redu tunoripiwa na Captain Y. Chimkwanda. Thank you. Hallelujah. Tunoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi. Tunoda kutenda kunyange nekuchengetwa neupenyu hwatiri kuramba tichipiwa. Regai tiwane kunguva yekunyengetera tichiisa musangano wedu wezuva ranhasi mukati memaoko aMwari. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinouya kwamuri. Tinouya tichida kukutendai Mwari nezuva ranhasi. Tinouya tichida kukutendai nemukana wamatwanisa zvekare wokuti tinzwe izwi renyu mukati menguva ino. Ndinonyengetera panguva ino ndichikumbira chiedza chenyu, mweya wenyu unoshamisa kuti urambe uchibata mukati meupenyu hwedu. Patiri kuzosvika mukati menguva Mwari tichinzwa izwi rori, Mwari ngarisandure kunyange nekubatsira mukati meupenyu hwedu. Ivai nesu mukati menguva ino, tatenda mukati menguva ino nokusiya izvose muzita renyu rinogara nesu nekusingaperi. Amen. Tinoda kuti tigowana nguva yekugorana izwi raMwari kubva kuna Mateo chapter 16. Mateo chapter 16 kubva paverse 21 kusvika paverse 23. Mateo chapter 16 kubva paverse 21 kusvika paverse 23. Kana tine mabhaibheri mukati medzimba dzedu, ipage 21 zvekare. Musoro weshoko uripo unoti Jesu unovaudza zvekutambura kwake norufu rwake. Kubva panguva iyo Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake kuti unofanira kuenda Jerusarema kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista navakuru navanyori, nokuurawa nokumutswazve nezuva retatu. Petro akaenda naye vari voga. Akatanga kumurayira akati, Mwari ngaakunzwirei ngoni Ishe, hamungaitirwi izvozvo. Asi wakatendeuka akati kuna Petro, ibva shure kwangu Satani, uri chigumbuso kwandiri, nokuti haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo. Ndinotenda Mwari nekuda kwendima iyi. Pandakanga ndichiverenga ndakambotaura ndikati Petro akanga ari mudzidzi waJesu waaigara naye panguva zhinji. Mukadzokera kumashure pachapter 16 ipapo mukanoverenga kubva paverse 13, Petro anotopupura kuti Jesu ndiye Kristu uye ndiye mwanakomana waMwari. Akaita public announcement mushure mekunge Jesu abvunza kuti vanhu vanomboti ndiri ani, vanhu vari mukati mecommunity vari kundiona sani. Vanhu vakataura, vamwe vakati vanokonaisa area, vamwe vakataura mune mumwe akataura zvakanga zvichitaurwa nevanhu. But pakupedzisira Petro anotaura kuti imimi muri mwanakomana waMwari. Obva azonzi iwe wakaropafadzwa iwe Simon Bar-Petro, nokuti pamusoro pako pachavakwa kunyange nekereke yaMwari. Mushure meizvozvo kubva panguva pakaitwa that public announcement, Peter ari kuwana mukana wokuramba ari pedyo naJesu. Awana mukana wokuramba ari pedyo naJesu. Jesu vari kuzotanga kuburitsa pachena kuti misheni yavo nezvavakanga vafambira mukati menyika ino zvakanga zviri zvii. Avakaburitsa pachena kuti vaifanira kuti vagozoenda Jerusarema vagozonourayiwa vagozomuka zuva retatu. Mukati mepfungwa dzaPetro zvichida pamusoro zvekare nevamwe vadzidzi hazvina kumuitira zvakanaka, akave nekutambura kuzhinji. Nerimwe ramazuva avo pari kunzi vari kufamba vari vose, anotanga kutaura kuti Mwari ngaakunzwirei tsitsi, zvinhu zvamuri kutaura hazvifaniri kuti zviitike kwamuri. Mukutaura mazwi aya zvinonzi Jesu vakatendeuka vakataurisa kwaari Petro, vakamuudza vakati, ibva kure kushure kwangu Satani, uri chigumbuso kwandiri nokuti haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Kubva mukati menyaya ndoda kuti tigoverane pamusoro pedingindira rinoti get behind me Satan. Get behind me Satan ndichitora pamazwi anotaurwa naKristu vachitaura kunyange kuna Petro. Petro akanga ari munhu aitaura naKristu nguva zhinji. Nguva dzake zhinji vakanga vari vanhu vakanga vaumba ukama wokuti nguva zhinji vakanga vaine mukana wokutaurirana nekuudzana kuti zvinhu zvakamira sei, vachiona mukana wokukurukura saKristu kunyange naPeter.
But panguva iyi ndakaitwa zvakanaka naKristu, ndakaitwa zvakanaka naJesu Kristu, ndikaburitsa dzidzo changu chekutanga chinoti discern the spirit. Mukati meupenyu hwatinorarama tine vamwe vanhu vatinotaura navo kana kuti vatinowadzana navo vanotitaura zvakanaka pamusoro peupenyu. Ndikutaura kuti mashure Peter ndiye mumwe chete ari kubva mukutaura zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinogamuchika. But tiri kungoenda chapter 16 verse 16. Ndiye mumwe munhu ari kubva kutaura kuti Kristu imimi muri mwanakomana waMwari. But a minute later Peter atorasika ave kutaura zvimwe zvinhu. Ari kuburitsa kunyange mamwe mazwi asiri mazwi anogamuchirika kunyange mukati meupenyu hwaKristu. Saka mukati meupenyu hwedu tinofanira kunzvera nekuchenjera uye kungwarira mazwi anouya kunyange nevanhu vatinovakidzana navo. Tinofanira kuziva kuti zviri kutaurwa zvakanaka here mukati meupenyu hwangu. Ngatingwarirei kunyange hama dzedu, ngatingwarirei shamwari dzedu chaidzo, nekuti Petro akanga ari hama yaKristu, akanga ari munhu akanga aine kuwadzana. But ari kuuya nemazwi akuuya, aiwa imimi hamungaitirwi izvozvo. Pane vamwe vanhu vari mukati meupenyu hwedu dzimweni dzenguva vakatouya vachitiudza mazwi, vakaita dzimweni dzenguva tirasike pamusoro peupenyu hwedu, vakatiendesa kunzira dzisiridzo, vakauya vakatiudza kuti aiwa murehwa hamunzwaro, vakauya vakatiudza kuti aiwa izvozvo hazvifaniri kuitwa kwamuri. Zvikaunza zvinokumutsa hasha dzedu, dzimweni dzenguva tikabva mukufamba kana tikabva mukuita zvinodiwa naKristu mukati meupenyu hwedu. Kristu akanga auya uye akanga ari pakati pekuburitsa misheni yake yaakanga avigira panyika pano, yekuti aifanira kuti auye kana achinge auya otambudzwa, kana achinge atambudzwa ozofa, kana afa ozomuka zuva retatu. But mumwe munhu ari kuuya kuzokanganisa mafambiro neurongwa hwaMwari mukati meupenyu hwake. Ndiri kuti mukati meupenyu hwedu mwene mumwe tine urongwa hwatakarongerwa naMwari, tine mafambisirwo eupenyu atakarongerwa naMwari. Nekuti izwi raMwari tikariverenga zvakanakanaka kuna Jeremiah pachapter 29, zvinonzi Mwari vanoziva mutangariro wavainawo pamusoro pemwene mumwe. Zvorovaizvoti vamwe vanhu vanogona kutadza kunzwisisa mutangariro una Kristu pamusoro peupenyu hwedu. But kana Kristu vaine mutangariro pamusoro pemunhu, unofanira kuti uzadziswe. Kristu vakazviziva izvozvo. Jesu Kristu vakaziva kuti pamberi pangu paita chinhu chinonzi stumbling block. Ndamba ndaburitsa chidzidzo chechipiri chinoti we should be very careful kana kuti beware of stumbling blocks mukati meupenyu hwedu. Mukati meupenyu hwedu mamwe maadvise evanhu atori mastumbling blocks mukati meupenyu. Pandakanga ndichiverenga vhesi iri, ndakaona kuti mavhesheni akasiyana-siyana akaburitsa vhesi iri zvakasiyana-siyana. Vamwe vari kuburitsa seofensi, sekushona. Kushona kuri kubuda kuti uri chigumbuso pamberi pangu. But mamwe mavhesi ari kutaura kuti you are an obstacle. Mamwe mavhesi ari kutaura kuti uri temptation mukati meupenyu hwangu. Saka tiri kufanira kuti tive very careful mukati meupenyu hwedu, nekuti tichasangana nematemptations, tichasangana nemaobstacles, tichasangana kunyange nezvigumbuso, tichasangana nevanhu dzimweni dzenguva vanotikanganisa kuti tifambe senzira dzinodiwa naMwari. Mukaverenga vhesi iri, Kristu paari kutaura achitaura na Peter, ari kutaura nesimba rimwe chete raakashandisa panguva yaakavingwa naSatani. Anozomudza kuti get behind me Satan, nekuti Satani akanga auya achida kumuonesa nyika, akanga auya achida kumuonesa kunyange nezvekudya, akanga auya achida kumuchinjisa zvekare misheni yake. Ari kushandisa mazwi mamwe chete, ari kushandisa simba rimwe chete, ari kushandisa zivu yakanga iri mari yekushandira Mwari yakaramba irimo, kunyange akanga aratidzwa zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Ndaona kuti mamwe mastumbling blocks anouya mukati meupenyu hwedu patinenge tichifamba zuva rimwe nerimwe, anouya senzira yakanaka, anouya senzira inoyevedza, anouya senzira. Nekuti kana mumwe munhu akakudza kuti haunzwaro, iwe ukatozvitarisa unotosimudza mashoulders ako, wonyatsoona zvishuwa kuti inini handikodzere kunge ndichinzwaro. Vanhu havafaniri kunge vachindidaro. But ndiri kutaura kuti mukati menguva ino tinofanira kuve very careful, nekuti vamwe vanhu vakatisumudza, vamwe vanhu vakatiisa pane chimwe chigaro, dzimweni dzenguva vanozotisiya takadaro. Ndinoitwa zvakanaka neimwe nyaya yavamwe ambuya vakabudirwa nemudzimu wavo, vakabva vatanga kumhanya vakaenda vakanokwira mukati memuti, vakwira pamusoro pemuti zvinonzi shairi arakavasiya vari mukati momo. Vakasara vari pamusoro vasiyiwa namurehwa vari mukati memuti, vakashaya vakapererwa. Pane vamwe vanhu vakatikwidza kunyange gomo, vakatikwidza kunyange mukati memuti. But kana vatikwidza vanonotisiya pamusoro ipapo. We should be very careful
tofana kuziva kuti we've got a path to follow. Tinofana kuziva kuti tine nzira yatinofana kuti tiite follow. Yatinofana kuti tifambe nayo yakagadzirirwa upenyu hwedu. Saka isu tinofana kugara takangwarira nekuti vakauya nenzira kana kuti vakauya vachiti advisor. Havasi kuziva kuti upenyu hwangu hwakabva kupi huri kuenda kupi. Vakauya nenzira yakanaka. Dzimwe dzenguva vakauya vachitaura sevanotaura zvakanaka mukati meupenyu hwangu. Havana kuziva kuti Kristu kana kuti Mwari vane gadziriro yavakanga vaita pana Jesu Kristu. Dai Mwari vaizotibatsira paupenyu hwedu hwose kurarama. Panguva dzedu dzose dzekurarama. Kuti tizive kuti matemptations achauya. Stumbling blocks achauya kunyangwe nemiedzo maobstacles mukati meupenyu hwedu achauya but isu tinofanira kugara takachenjera zvinoitwa bedzi nemunhu akwanisa kuita discern the spirit akwanisa kuziva kuti Kristu akwanisa kuziva kuti mweya wakutaura pa hausisiriwo mweya wakristu dzimwe dzengo mukona kuti Peter ndataura kuti akanga ari munhu aive pedyo naKristu. Munhu aisitaura dzimwe dzenguva zvinhu zviri constructive. Airasika but nguva zhinji aitaura zvinhu zvino achibudisa pfungwa dzake zvinhu zvichifamba zvakanaka. Dzimwe dzenguva munhu achaita kuti ndirasike munhu ari pedyo neni. Munhu dzimwe dzenguva arositaura zvinhu zvakanaka. Saka nguva zhinji ngatikwanise kuziva kuti uyu hausisiri mweya wamwari. Hongu munhu ari kutaura yaanositaura zvakanaka but zvaakutaurwa pazvinei naMwari. Ziva mweya wamwari, ziva kutaura kwaMwari mukati meupenyu hwako. Ziva zvekare zvinodiwa naMwari. Akakwanisa kuziva kuti Satani apinda muna Peter. Akanzwisisa kuti Peter anotaura zvakanaka but uyu akutaura haasisiri Peter wandinoziva. Mukati meupenyu hwedu tikakwanisa kuva nechinhu ichi chikararama matiri tikakwanisa kuva neukama naKristu okuziva kuti Kristu vanomboti pamusoro peupenyu hwedu zvinotibatsira kunyange mukati meupenyu hwatiri kuzorarama zuva rimwe nerimwe. Patakanga ndichiverenga ndakabva ndazobudisa chidzidzo changu chechitatu chinoti turn your stumbling blocks into stepping stones. Kana kuti into stepping stones. Mastumbling blocks eupenyu hwedu, miedzo yeupenyu hwedu, ngaive simba redu. Ngatigonei kupfuurira pamberi kubva mukati mekutambudzwa, mukati memiedzo, mukati imomo ndamubude rimwe simba rekunzwisisa kuti ndine mission, ndine zvandiri kuraramira mukati menyika ino. Ziva kuti hatigari panyika pano nekusingaperi. Ngatiitei shift our focus kubva pazvinhu zvenyika ino. Titarise kuna Kristu. Titarise kuti Mwari vanombotii pamusoro peupenyu hwangu. Ndezvipi zvinodiwa naMwari paupenyu hwandiri kurarama ndiri mukati menyika ino. Ngatizivei kuti life mukati meupenyu hwedu haisi kuzombova very easy chete. Hatisi kungofamba tine muchechetere. We have to focus. Even tiri kusangana nematemptations. We have to focus. Even tine mastumbling blocks. Tine zvinhu dzimwe dzenguva zvinorwadza. Tiri kufanira kuramba tine focus. Focus yedu iri kufanira kuramba iri pana Kristu. Tiri kufanira kuramba tine ukama naMwari. Tisateedzere zvinotaurwa nevanhu. Tisateedzere zvinotaurwa neshamwari dzedu. Tisateedzere dzimwe dzenguva zvimwe zvinhu zvinoita kuti ndirasike. Nekuti zvinoita kuti ndirasike ndizvo zvimwe zvinhu zvakamboedzwa Kristu nazvo. Ukaedzwa nechikafu unogona kurasika. Ukaedzwa kunyange neupfumi. Ukaedzwa ne izvozvo ndo zvaita kuti vanhu vazhinji varasike. Nekuti kana ari panyika ino ari kuita focus panyika ino. Nyika ino ine zvinhu zvinonakidza. Nyika ino ine mota dzinonakidza. Unombvaudzwa kuti aiwa nezvawakaita izvi nekunaka kwawakaita uku haufaniri kufamba uchifamba netsoka iwo. Zvauri izvi hazviite kuti uri kuzvidzikisira. Ukazvitarisa zveshuwa unombvaona kuti zveshuwa ndiri kuzvidzikisira. Focus. Ramba wakatarisa pana Kristu nekuti pana Kristu ndipo pane upenyu uye ndipo pane zvinhu zvatakagadzirirwa mukati meupenyu hwedu. Pandakanga ndichiverenga nyaya iyi ndakaziva kuti mukati meupenyu hwedu we should also associate nevanhu vane pfungwa dzakanaka kana kuti with the right people. Dzimwe dzenguva vamwe vanhu vakakanganisika mukati meupenyu hwavo. They couldn't discern my spirit. Why? Because akaenda akanoita associate nevanhu vasirivo. Akava neukama dzimwe dzenguva nevanhu vanoteura zvinhu zviri negative. Akava neukama nevanhu vane pfungwa dzakakoraptwa. Akava neukama nevanhu vasirivo mukati meupenyu. Zvikakanganisa mararamiro ake. Zvikakanganisa magariro ake. Zvikakanganisa ukama hwake naMwari. Ukada kucharisa dzimwe dzenguva ukaona mukana wokuzvinzvera kana kuti mukana wokuita
wokutarisa kuti upenyu wangu wakambomira sei unoona kuti pane pamwe pandakarasika ndakarasika papi ndakaenda ndikaita associate ndikada kuzokwana muchikwata imomo ndikada kuzorarama sevamwe vari mukati mechikwata changu vakandiudza kuti iwewo zvauri izvi uri kufanira kuti upgrade kuzviupgrade ndoko kaita dzimwe dzenguva ndipedzisere ndakanganisika mwari ngavatozotibatsira ngavaramba vachitibatsira mukati meupenyu hwedu tigogona kuramba tine rutendo tigogona kuramba takatarisa pamisheni nezvatinoraramira mukati meupenyu hwedu tigone kuramba tichikwanisa kudzinga nekuramba kunyange miedzo inounzwa nasatani miedzo mizhinji inosumudzwa mukati meupenyu hwedu miedzo mizhinji inosumuka mukati meupenyu hwedu wakaropafadzwa munhu anogona kumira oti get behind me satan uri kusumuka uri kuuya nemaadvises ako uri kuuya netunyatwako but ndiri kutaura kwauri kuti get behind me satan vamwe vanhu nhasi titori pakona pekuda kurasika titori pakona pekuda kubva mune zvatakagadzirwa namwari tinotoziva kuti zvakanaka ndezvipi mukati meupenyu hwedu nekuti upenyu hwaoma dzimweni dzenguva ndakuda kucompromisa nekuti dzimweni dzenguva zvinhu hazvina kumira zvakanaka ndoda kucompromisa my faith nekuda kwokuti upenyu wanhu wamira zvakanaka get behind me satan unondikanganisa kune zvandakarongerwa namwari pandakauya panyika ndine zvandakagadzirirwa nenzira yandinofanira kuti ndifambe nayo handingabudi mukati menzira iyi nechikonzero chekuti zvinhu zvinozooma handingabudi mukati menzira iyi nekuti iwe une maonero ako get behind me satan tiri kusvika mukati menguva yekunyengetera pandoda kuti ndigokumbira meja vagouya vagonyengetera nesu mukati menguva ino vagouya vachivhara musangano uno mwari ngavatibatsire vana vamwari ngavazotibatsira pamazuva ose ekurarama kuti tigone kurarama tichikunda miedzo painosumuka mukati meupenyu hwedu toziva kuti kristu ndiye ani uye vanodei pamusoro peupenyu hwedu mwari vatiitire zvakanaka vatibatsire mukati meupenyu hwekurarama amini regai tisvike mukati menguva yekunyengeterama toda kutenda mwari mukati memangwanani ano mukati mezuva ranhasi patiri kurarama tirimo mukati medzimba dzedu tichinzwisisa kuti jesu ndiani mukati meupenyu hwedu ngatinamatei baba vedu vana masimba ose tinokutendaiwo mukati mezuva ranhasi baba tinokutendai nekuda kwenyasha dzamaratidza kubudikidza kunyange neizwi renyu ratanzwa richikudzirwa kwatiri mwari ndinoda kukutendai nekuda kweshoko iri kuti rareva chimwe chinhu mukati meupenyu hwedu tanzwa kusimudzirwa tanzwa kunyange kumutsurudzwa pamweya yedu baba zvino mwari tiri kunamata mukati mezuva ranhasi patiri kuswera tirimo mukati medzimba mwari chizotibatsirai nekutiitira zvakanaka kunopafadzi vana venyu kuvaitire zvakanaka mukati meupenyu mukati mekurarama nekuti mwari tanamata nokutenda nokusiya zvose muzita nemuropa raishe wedu jesu rinogara zvino kudzamara kusingaperi amen mwari rogarei vakuropafadzei vakuitirei zvakanaka amen. Sauti titende mwari muzuva ranhasi neshoko ravatipa ratapiwa naCaptain Waichinkwanda tichikutendai nemukana watanga tinawo mwari wavatisanganisa uyezve nekuda kwekubudiridzana kwecovid-19 tatadza kusangana but don't forget to subscribe on our Facebook page Dziva Raseko Citadel and subscribe on our YouTube channel Dziva Raseko Citadel. Thank you.